Avo vanhu vari kuona vagera paundama ine mwana vanorarama vari kuSouth Africa vanogara pamba pamwe chete. Asi pakugara kwavo? Asi pakugara kwavo kwavaita pamba pakuSouth Africa. Vaibirana vasingazivi kuti uyu ndakutora. Vaibirana mari, mwana aibira amai mari, asi amai vanga vasingazivi kuti mwana ndiye ari kutibira mari. Amai vaitoshaya mari achiudza mwana, mwana ndiye aichengeta mari. Mwana ndiye aipiwa mari naamai vake achichengeta mari. Saka mari yaizodisappear iri mumaoko memwana achengeteswa naamai. Mwana achitobatsira amai kuchema kuti saka mari munatora mari mubandi yake. Mwana aitobatsira amai ake kutochema kuti yowe tabirwa mari mumba, hatisi kuziva munhu aba mari mumba. Ndozvaitoitwawo nemwana izvo. Ndizvo ma? Ndizvo here amai? Ndizvo zviseko. Iwe unogara kuti? Iwe unogara kuti Musukuru? South Africa. Tinogara kumwe cheteko. Kupi? Pabasa kuCape Town. KuCape Town, South Africa. Ukona imwe mari, imwe nyaya iri apa? Imwe nyaya iripo apa. Uyu akauya kuno kubva kuSouth Africa. Uyu amai avakauya kuno kubva kuSouth Africa. Vaenda uko kutenga mapassport. Vakaenda kumakombe buildings kunotorwa mapassports iwewe. Uyu wakaenda naye? Mwana wako kaenda naye here Musukuru? Iye akanga atanga kuenda ini ndakazotera rimwe zuva. Ndakasvika munhu mbati tipeifone ndikakusukisirei mafoto fone novaeni. Saka amai pavakaenda kumakombe building anotora passport vakabva uya tsotsi ikavati tipei foni yenyu tikusukisirei maphotos muofisi umu. Unokotamana kunobora uri speed damai? Amai ava vakatora foni yavo vakapa munhu iyeye vachiti ndikusukisirwa passport photo muofisi umu. Foni ndobva yatodisappear munhu haanazooneka zvachose. Munhu yakutanga kufona achisendesa mari kuhama dzauyu kuti awana dambudziko. Saka munhu iyeye akufona nefoni yaamai avo kuhama dzavo. Munhu achivaudza kuti titumirei mari. Kurikuti kana mari hama iyeita dambudziko saka tumirai mari. Apa so atobhadhara 400 US kubhadhara vanhu vangapasa mbavha mari. Saka amai ava vakatozobhadhara 400 US yanga yatotumirwa nevanhu kumbavha yeye. Saka vanhu vakatozodzoka kuna amai kuti foni yenyu yatikatumira mari inoita $400 muchiti maita dambudziko muda mari yekubatsirwa. Saka amai vakatobata kuti mhosva kuti foni yavo ndiyo yaishandiswa nebavha yanga yavabira. Saka mbavha dzichadzibata. Saka mbavha idzo zvekare sekuru vanoda kudzibata. Asi imwe nyaya yamari yakumba mudashaka 2.5.
Asi imwe nyaya ndeyekuti amai ava nemwana wavo vari kumba kwavo kuSouth Africa kumba mavo makapiwa mari 2.5. Uyo ndambata nenyaya yakuba uyo musikana. Mwana uyo musikana uyo abatwa munodari nasekuru nenyaya yekuba mari yaamai vake. Aneshavera chihure. Mwana uyo musikana aneshavere chihure. Anotora mari yemumba achinopa boyfriend. Anoba mari yaamai vake mumba achipa maboyfriend. Akapa mwachitenga motokari. Akapa primo boyfriend mari akabira amai vake boyfriend ichitenga motokari. Amai vake vatoziziva kuti mari ndiyada vatoziziva pano nasi. Amai akugara ruswa vasikatoziva kuti mwana ndiye vabira mari. Amai vatotanga kutoziva nhasi nyaya yatobatwa nasekuru muno kuti musikana uyu ndiye anoba mari yaamai vake. Kunyepa? Kunyepa here musikana. Iwe taura matorero waita mari. Iwe musikana yanzi taura tone matorero wakaita mari. Ndakatora ndikapa shamwari yanga achida kuwedzera mari yake kutenga mota achita anozondidzosera. Asati ndidzosera izvo zvakaenda kumashipi. Achingoti handikwanisa kutumira mari kubva kushipi kwaari. Saka amai vako wakaudza kuti ndatonda. Saka amai vako wakavaudza kuti kudii? Handichitonetsikana neimwe yacho ni isipo kuti ndovaudza sei imwe yacho ndina ndikatora imwe yacho handina kuzoziva kuti amai vako wakavaudza kuti kudii panyaya yemari ikashaika mumba. Ini ndakutongoti ndichangoshanda zvikoti semari. Amai vako wakavaudza kuti kudii panyaya yemari ikashaikwa mumba yangu watora yacho. Handina zvandakavaudza. Amai, mwana wenyu akakuudzai kuti kudii panyaya yemari ikashaikwa mumba? Aitongoti oingofamba mungotsvaka kuti ndakatora mari adzose mari yenyu. Haana kukuudzai kuti mari yakabiwa here? Haana kana haana anotongotudza. Ndatoshamisika wari kutobvuma kuti takazotora mota yakatengwa. Saka pana nditoti ngazvichongoitwa zvipere. Akatenga mota yacho ndipowo mari dzangu Vake kuti mari yamuntu kutoido handichiri kadzini. Amai, ndoti tibatsirane. Mudare muchitaura kuna sekuru muchitsvaga kubatsirwa. Mati sekuru ndakaitirwa sei mari? Ndakabira. Saka musikana akakuudzai here kuti mari ndini ndaba kana ndakati mari yabiwa nembavha? Angoti mari yashaikwa mumba saka pamwe yabiwa basa penyu kana kuti imo munomba matachiri pane akapindwa akaziva pane mari akaba mari. Saka musikana angasina kumbokuudzai kuti ane mari yakabawo futi pamari yenyu va? Aiwa angasina. Saka nhasi mbavha yenyu maibata? Iwe wachichidzirwa here kudaira kwaita? Musikana zvanzi wachichidzirwa here kusvika kudaire nyaya? Wakabire mari? Hanzi wakabirei mari? Ndaingoti ndinozoidzosera. Iwe uri mbavha hausi mbavha? Iwe uri mbavha here kana hausi mbavha? Handisi mbavha sekuru ndinoshanda. Ko mari udaitorerei? Kana ukatora mari yaamai vako iwewe usina kuvaudza, iwe wotanga kushupika kutsvaga mari iyoyo usina kuvaudza kuti ndiwe, toti mari ukangotora ikandokaba. Ndokuba because ndingovatora usina kuba. Ko ava pakuzati shaya mari iwe ukati sei? Amai pavakakudza kuti washaya mari iwe ukati kudii? Tatifambe tinzoti yatorwa nani. Saka mubvunzo wati muzukuru uri mbavha here kana kuti hausi mbavha? Ipapo ndakata mbavha. Uda kuti kusandutse? Saka uri kuda here kusandutswe nasekuru shave rako reumbavha ribude pachena rionekwe pajeke neshave rako reuhure uri kuda here kusandutswe nasekuru ribude pachena pajeke rionekwe nenyika yese? Ndinongoti kuna sekuru sezvo vambototaurawo kuti zvinoitwawo nerimawo ndenge ndakatoputirwawo nendingaziva zvisi zvinhu zvekuti ndingachuze kuti ndiite ndingade kuita izvozvo. Saka ndingokumbirawo kubvisirwawo mhepo iyo inenge kandiputirawo panguva dzinoitika izvozvo. Zvakanaka musuku. Iye ndokusudzura. Zvaina sekuru ndiri kukusunungura. Tora mushonga weukanda. Tora mushonga weukanda. Mushonga wewe. Ndokumbirawo vanhu vakandikumbirawo mari vese asati vandidzosera vandidzoserewo. Kanda mushonga. Kanda mushonga. Chero kanda. Ngoita kukanda kumushonga wewe. Opadza. Vanda kutengera kubira wakomana asika. Hanzi vanhu vakakutorera mari yacho vakomana here vasikana? Vakomana. Vakakutorera here? Vanondikumbira ndikumbirawo mari ndozokudzosera ndikumbira mari. Kuchitora mari yamai uchi. Iba mari yamai yako. Imwe yacho ndeyangu. Asi yamai yako futi ukapa komana ya. Ukaenda ndati utumire mari yako yakusunungura dare. Zvaina sekuru kana waenda kuSouth Africa ndati utumire mari yekusunungura kwatinoda kukuita.
Mari. Unotumira 250. Unotumira 250 US. Yeah. Okay. Ndotumira. Kokarele. Andiregedza. Ndinoenda kubasa mwedzi unoitopera nongonochinja madola chinomatumira kumukuru. Usazviite futwa. Handina sekuru usazviite zvakare. Ndotokumborodzimirwawo mhepo iyoyo yachinongonditeerawo. Kana wakuisa unotanga wafona. Kana wakuchida kutumira mari iyoyo kuna sekuru unofanira kutanga wafona. Ndatanga ndafona sandadeposit. Inde. Okay. Na WhatsApp video call. Unofona ne WhatsApp video call. Ndazvinzwa. Iwe zvese zvimwe ndokugadzira manje atombobuda pane vamwe vatatombopinda muno. Zvanzi zvimwe zvese vanogadzira muzikuru sekuru kugadzira manje chimbobuda panze. Kwangupinda wanda kubva madzoka. Pane group rimwe chete rongopinda tiza tichienda kumapurisa kuendeswa nemhuri kumusha saka havasitomboziva kuti ndikupfuurira kubva kumapurisa ndiuya kuno. Vabona? Vemumhuri medu tiri kuenda tese kumusha nhasi. Kune zvanzi zviriko saka ndabva ndangoti kumwana angachibva tangobva kumapurisa sezvo vari kuziva kuti ndakabirwa tibva tangopfuurira kwasekuru saka ndaitokumbira kuti dai zvava zvichiita taiva tangoitirwa tibva tamhanya tondosangana navo. Mhuri iri kupinda muno ikangobuda mumapinda imimi. Munogarira padhuze pana gari. Munogarira padhuze pana.